Ndauya mashoko anditaura pano. Taura zvitaugwana. Ndauya mudarira mambongezi. Ndauya mudarira mambongezi. Ndichataura chokwadi changu chose. Ndichataura chokwadi changu chose. Mwari vandibatsire. Mwari vandibatsire. Ndauya mudarira mambongezi. Ndauya mudarira mambongezi. Ndichataura chokwadi chose. Ndichataura chokwadi chose. Mwari vandibatsire. Mwari vandibatsire. Yona ndi Brian wanotaura nezvake here. Ndiye. Ungapire here dai nyaya yako inzwi. Bakari paitaura into zviri kutaura. Taura nyaya. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakadanana naBrian. Kwidzai voice tv. Ndakadanana naBrian kwenguva yakati rebei. Brian asina chokwadi chaaindudza maererano nelife yake. Iye aindudza kuti zvoni haana mukadzi. Saka takadanana ndikasvika pakubata pamuviri. Brian achingovanza. Ndobva ndazotanga kuzvitsvaka nekuti anga kuita zvinhu zvisingachanzwisisi. Anga asingachadzoki kumba. Aigona kuti akati ndakuenda kubasa anga asingachadzoki. Wondiudza kuti zvoni ndakazopinda mumba late. Saka ndamubvunza kuti mumba mauri kupinda wamauri kutaura kuti unopinda late nemumba ma. Zvikanzi iye aindudza kuti zvoni mumba mabhudhi vangu. Nokuti aindudza kuti anogara nabhudhi vake. Saka ndakasvika pamuti bhudhi vako vanenge vachikuvhurira dhoo. Mutemo yaunenge wapinda iwe uchiti wanonga wapinda mumba namai guru. Sei uko kumba kuri kuno. Tatosvika pakunetsana. Achiti zvinhu zvavo zvake zvine inewo. Saka Brian anga kungovanza achingovanza zvinhu zvake zvose. Pandakazonyadzozviona ndane pamuviri ndada kutsvaga Brian zvandandisingamboiti. Ndobva ndazoenda kumba kwamai guru vake. Mai guru vake vakandiudza kuti zvoni Brian haasi panapa makuseni. Akandoti Brian haasi panapa. Ndikati saka ari kupi zvikanzi anomboti dzimwe dzenguva anorara kumba kwemuzukuru wake. Ndikati kumba kwemuzukuru wacho ndekupi. Ndobva vandiratidza pamba panogara Brian. Ndobva ndasvika kubva ndanoka gedhi. Brian ndobva avhura keteni ndobva andiona. Haana kuvhura dhoo. Ndobva ndaramba ndichingonoka gedhi haana kuvhura. Ndobva ndaita zvekupinda mukati mugedhi ndobva ndanoka padhoo. Ndobva Brian abuda nedhoo rekuseri kwakutiza. Saka pandakamuona kubuda gedhi ndobva ndamhanya bva ndamubata. Ndikati ko Brian uri kutizei? Ndobva atanga kundirova. Akandirova ndobva atiza. Saka paakandirova ipapo ndakabva ndaenda kupolisi kunoripota. Ndanoripota kupolisi. Brian akatanga kundifonera chindisi zvonyo waenda kunoripota kupolisi ndandisungiswe nehure. Ndikati ko nhasi wakundiudza kuti ndiri hure sei waindivanzira kumashure kwese uchiti hauna mukadzi. Zvikanzi kwamba pemukadzi wangu wangachitsvagei. Ndikati aiwa inini haisi mhosva yangu ndandisiri kuziva kuti une mukadzi. Iwe waingondiudza kuti hauna mukadzi. Tichigara tose kumba. Uchingondiudza kuti hauna mukadzi. Saka zvemukadzi zvine ndisiri kuzviziva. Brian ndobva atanga kutsvagwa nemapurisa ndobva avaudza kuti ari kurufu. Mapurisa akangomira. Saka paakazodzoka Brian akazoya kwandiri. Ndobva atanga kundikumbira ruregerero yekuti ndi withdraw case. Ndikano withdraw case. Withdraw case Brian akatanga futi kunzvenga. Ofishi pacho paakandrova ipapo ndakatanga kurwara. Ndobva ndamuudza. Ndati Brian ndiri kurwara nyama dzangu hadzisi kuita zvakanaka. Akatanga kuti yena ndirapisi hure. Hure handirirapisi. Ndakasvika pakuzvirapisa ndiri ndoga kusvika ndakura. Ndezvegore rino zvakatika muna November. Kutamba kweNovember. Mungabetserewo here kudai. Kuspecify chinonzi hure chinhu chakaita sei? Handizivi kuti hure munhu akaita sei. Amuzivi. Mukadzi anorora nevarume vasina kumuroora here hure. Not definition yake. Andine mutemi jende magana yakuvhura nomuraro. Pasina kuwanana nechikiti. Asi ari wrong manje. Ipapo Brian aindivimbisa kuti ari kundiroora.
ende taitogara aiwa chimapeta tomba ndikufunda matopedza ine Brian wacho akateererawo zviwere saka amai pamuda kunyanya kubatsirwa napo nedare repapi mati mauya kuno kudare chindai papoindi yenyu kuti ndauyawo kuno kudare mamutura kuti mutibatsirewo nyaya yakati taiwa iyi kuti akanyepa kuti handina kunge ndakaroora akakurovai akutsika-tsika kuya kumba handizve saka dare mati mimi tonangana nenyaya ipi nyaya yangu yandafambira kuno dare yakamira yakadai Brian akatanga kundudza kuti zvondiwe wanga uri mushandi wangu kuti imba yangu imire nokuti imba yangu yanga yakashika saka wakashanda saka inini nyaya ndainga panapo ndekuti nekushanda kwandakaita nekundidzosera kumashure kwaakaita ndachida kuti Brian andibhadhare yakanditambisira nguva yangu achindivimbisa kuti ada kundiroora adaro akabva anditiza angondidhamba ngandisiye ndisina kana pekutangira achiti zvoni wewe wanga uri mushandi wangu wakashanda kuti imba yangu iri nekuti imba yangu kuda nekwandakaita imba yangu yanga yakashika saka iwe wakashanda uri mushandi wangu mukadzi wangu zvina munhu kwaine kuda kwako saka kuti haachada here Brian ari kuti haachada because akandibloka haachada kana kutaura nini kana kuita sei konumbu nhumbu akandirova ndikaita miscarriage mama anenge akadii muchigara mese tatone almost 5 months right Brian iwe unoziva munhu ndokamutsvaka titaurire munhu ndomuziva asi pane zvakawanda zvataurika zvisiri zvechokwadi kune zvimwewo zvechokwadi zvaataura vimbiso dzewanano dzakanga dziripo dzakasimba nekuti ndanga ndiri munhu anga ari muwanano anga ichivava asi mukufamba kwenguva pane mafambiro akatanga kuita zvunhu andakazoona kuti hazvibatsiri kuti ndibude muwanano inovava ndopindazve mune imwe inovava paataura chokwadi ndepekuti ndamuvimbisa ndobva tatotsvaga imba tose tikatanga kugara tose ndikatotengawo midziyo imwe yandakatenga imomo rendi ndichibhadhara pakuoma kwezvinhu iye aibatsirawo ipapo ndomutenda zvikuru pakazofira nyaya ndepekuti pandakamuintrodusa kuhanzvadzi yangu kuti nekuda kwekuti imba yangu iyi haina kumira zvakanaka uyu ndiye musikana wandasarudza kufambidzana naye ndigomuroora ndobva ndaisa tsindidzo yekuti zvinhu zvimbomira kubudiswa pachena kusvika mudzimai wandani naye aenda nekuti magariro atanga takuita angave pachena kuti munhu akuzoenda asi tsindidzo yahaina kufamba zvakanaka nyaya yakabva yabuda ikazara kwese kubva kumusha kwatinobva yamira yakadaro yakasvikawo munzeve dzeuyu ikasvikawo futi munzeve dzemudzimai uya agara ari kokumba kusvika mudzimai agara ari kokumba aimboramba kundiitira mwana wechitatu aona kuti zano ringabudirira kutoita mwana wechitatu ndakanyarara paakaona parutivi pabata akabva asimudzira nyaya kuti kweiwe ndonzwa nyaya yakadai zviri kufamba sei ndobva ndamuonesa kuti ano iwewo ndiwakakonzera kuti ndipinde munyaya dzakadai kune uyu yasvikawo ndakabva ndamuudza kuti ndo zviya zvandaizama kuvanzira kuti iwewe ndichikudza mashoko ekuti chinhu ichi chauri kunyanya kutsvaga chekuti ndenge ndiripi wanga usingafaniri kunyanya uchitsvaga pari zvino nokuti chinochengetedza iwewe neni ndo shona yandaitaura saka zvakabva zvajeka saka kugumbuka kwakaita dzimwe dzehama dzangu dzichiona sekuti ndarasa uyu ndo dzakabva dzamuratidza pamba panogara umwe mudzimai saka paakasvika ini ndakarohwa nehana ndichiona achisvika ndikamubvunza kuti ko pano wasvika sei akati ndakakuronda mafambiro ako ndobva ndaona kuti haisi nyaya yechokwadi
nyaya ikasvika pakundikonanisa nehama. Asi takazogara pasi ndobva tati toita sei sezvo izvi zviri izvo zviripo. Ndobva tabuda nechinhu chimwe chete chekuti ndozvatovepo. Uyu mudzimai ave nepamuviri pechitatu, uyu aripo ane pamuviri. Ndikataura shona yekuti kuhama dzangu uyu handigoni kumurasa nekuti akafanana nesando yatasandudza zen'e rangu. Handigoni kuti sando haina basa nekuti zen'e ranaka. Iriwo zen'e iri kureva mudzimai uyo wekutanga ane vana akutovavarira kuita mwana wetatu. Saka kuti ndiite sekungomurasa nenzira dzangu ini zvakafanira kuti ndarasa vana vangu, nekuti munhu wandoziva asina imwe option yeupenyu kunze kwekungotora vana vangu vodzokera kumusha kwavo kunozonofambiwa makilomita anosvika kana 10 kuti vana vaende kuchikoro. Saka ndaitarisa mativi ese. Ndobva uyo atanga kundipa pressure. Paatanga kundipa pressure ndikamuonesa kuti ini handigoni kurasa vana vangu. Iwo ukavapihwa izvozvo vari 2, umwe wechi3 achizotevera, unogona here kuzovachengeta? Akandipindura mhinduro yekuti vana vanongoda mai vavo kana vachiri vadiki. Ndikaona kuti aitaura chokwadi. Handidi kupedzera dare nguva zvakawanda zvandaigona kutaura kana kwesvondo rose, asi ndoda kungonanga pakahonyanya kunetsa kusvika umwe wangu uyu aone sekuti inini handichina basa naye. Taitogara tichingonetsana mumba, asi chakanyanya kundirwadza pane zvinhu zviviri. Chekutanga, tatenderana kuti takungogarisana takadaro tine urongwa hwekuzovasanganisa madzimai aya kuti vazivane. Kune musi wandakatsvaga umwe wangu kubasa kwake ndobva ndamushaya. Ndikanomutsvaga kumba ndobva ndamushaya. Ndikatumira hama yake pedyo, mwana wehanzvadzi yake, kuti amutarise pamba ndobva amushaya. Zuva rotovira ndobva azowanikwa. Ndikamubvunza kuti wanga uripi? Akati ndauya nemutaundi kune rimwe bhucha ravo remutaundi rekwaanoshanda. Kofoni? Akati foni yanga yakadzima, network yaiveko, magetsi aiveko. Chakadzimisa foni ndakachishaya kusvika ndatsvagawo. Ndo paita tsaona yekubva pamuviri. Saka inini ndakazoona kuti pamuviri apa panenge pasina kubva nenzira yaMwari, nemhaka yekuti munhu wangu ndamushaya panguva yandanjimuda. Uyezve pamuviri pakabva, kunyange vanhu vari kumusha chaiko vanovavarira kuti vasvikewo pachipatara vowana kubatsirika. Kosei munhu abva pamuviri ari muno mutaundi panhu pekuti anogona kungofamba kana kuendeswa nevamwe kana kwakuri kukundikana. Saka ndakazoita tsvakirudzo semunhu anga atozvipira kuti ave mudzimai wechipiri, kuona kuti chii chingadaro chakaitika. Ndobva ndapinda mufoni make ndichitsvaga kuti zvandanga ndichimushaya anga anani. Ndakazoenda kugallery ndikanoona imwe mhando yemapiritsi handisina kunzwisisa, yakangokepchiwa ndobva munhu adhilita. Pamwe aiitira kuti kana zvazoshata panowanikwawo pekutangira, nekuti mishonga inokuvadza dzimwe nguva. Saka ndakazoenda kunoti kana mafoto akadhilitiwa anoenda kuya, ndobva ndanowana mapiritsi. Ndobva ndaresearcha kuti mapiritsi aya anoshandei. Ndikaona kuti mapiritsi aya anoshanda kuinjusa pamuviri. Ndobva ndatoziva kuti ndosaka munhu wangu anga asingabatiki. Zvadaro ina handina kuda kunangana naye nenyaya iyoyo semunhu anga ane marwadzo ekuti akazozvidiscover kuti ini ndine mudzimai 1. 2, anga achitoriwo nepain yekubva pamuviri kwacho. Ndobva ndazama kumuchengetedza, zvinhu zvikatodzokedzana. Ndo chekutanga chakandirwadza. Chechipiri ndichinopedza ndechekuti taiti tikaita setinotaudzana, munhu aindidembera mukomana wake waimbodanana naye. Mukomana uyu zveshwa
ino ndaona kuti munhu atove wangu. Ndakaona kuti hazvigoni kuti munhu wangu wandinopinda naye mujira rimwe chete aramba achifonerana nevamwe vanhu. Saka mukomana wandakabva ndamuti amufonere amuudze kuti amire kudi kumufonera zveshuwawo akazviita. Asi dambudziko harina kuperera ipapo. Ndaiti ndikaenda kubasa ndikadzoka, pese pandaidzoka ndaiwana pachitori neumwe munhurume atoblokiwa, kunoblokiwa makosi. Saka inini zvakangondinetsa kuti ko kana vanhu ava vachizopota vachiunblokiwa ndisipo vachimbotaurwa navo, ko zvo zvandodemberwa mukomana uyu, ko kana vanhu vakasangana havagoni here kuzongotangira pavakasiyira. Ndatenda hangu mama. Saka iwewe mukadzi uyu uchamuda here? Mukadzi uyu zvese zvawataura zvese mukadzi uyu uchamuda here? Mukadzi uyu handichamuda. Okay. Mazvinzwa here amai? Kuti kwanzi handichakudai. Sevanhu vakambogara vese mufanira kupanana kagupuro. Mutitsvakira gupuro. Mupe gupuro. Mupei. Katova panguva yacho kuti murambana. Kuitira kuti pane umwe machinda arimo muno vabhachurawo plus pane umwe vari kudawo inoratidza kuti isando inorokoma marata akawanda. Panogona kunge pane mufuta nerata rake rakabhenda anoona kutora futi oenda unomugadzirira. Inondasanura kozi yaratidza kuti ndokukoma. Ndo panobhitingi, mapanobhitazi. Kunoira chii Maria? Moyo. Muna mamoyo muno. Singotomupai makuti amai. Ndati saka muri ready. Tara tukajirara baba vati. Right, itainzwisisa yapera. Amai hapasina chekuchabvunza kuti zvadi uyu hapasina zvekuti tantoona kuti tamuchadii. Right, tokuita panhau yesando shamwari. Sando yashanda iwo zvinhu zvako zvaita pano beating zvanaka zvimanakira zvaita izvi. Sando iyi tongorasa here. Tichifamba murodhi tongopotsera tobva taenda. Sando haina kurasiwa nenzira idzodzo. Ndingati ini iro rata racho harina kutotasanukawo zvakanaka. Kunotori nezvinetso zviriko. Aiwa tatoisira ipapa kuti igarwe nestaff. Tachirambidza vanhu kuti vasaisha. Tachita kuti panogona ngoya staff inogona ngo. Mambo munosibeka. Saka chamatati pamubvunzo wedu ka. Tukakoma gadzirisa zvinhu zvako zviya zvanaka. Tawirirana pakuti zvinhu zvaazvichaita. Uchamuda uyu agadzira zvoda zvigadzirike. Sando iyo takungorasa here. Sando yapedza matauro ako yakoma ita pano beating zinge ranaka. Toipotsera panzeri yakangodaro. Chakasvitsa kuti sando iite sekuti haichina basa. Inyaya yekuti iro zengi racho rakatobokawo na kuti murume uyagera pamambo uyu anoti taura kwenye saka zvakamira zvakadaro. Ane mudzimai mateose ndakanga ndisina rugare. Ane mudzimai wacho ndikauya ndikaenda kwamai guru
kune nyaya akanga ane dambudziko nemukadzi anzwa kuti ari kudanana neuyu ndobva ndataura mukadzi ndomva azogadzirisa zvingasviki zvavaikonana ndomva atanga vanhu vese vasachawirirana pakubereka saka mukadzi akubereka abvuma kubereka haachada uyu manje saka uyu atomupa gupuro zvaizvino zvaizvezvi vanenge vakagara vese zve 5-6 months ani 5-6 months saka tati wamupa gupuro then ko pamakagara mese 6 months dzachipanobhita zvaunga wachitiwo kumba kwako waraiti akungoenda here kuzvatamubvunza parizvo akaita nhumba ikaita miscarriage satoda kunzwa fungo yako hatichadi kuti utiexplaininga zvakawanda chama taura kuwapa fungo yako pachinhu chakakubatsira tati chakuenda choenda chakadaro here toda kuhwa fungo wamafungira ako ipapo ngozi mwana wemwana wevanhu kawai zvichireva kuti nyange kuvanhu vacho hauna kutonozivisisa hauna kudii wagara naye aita pamiri pabva nhasi wata uchamuda wamupa gupuro tariona but tiri kuti toda kuti achiperekedzwa mwana uyu negupuro iri wamupai ari kuenda akamira sei toda kuti iwo chikaranga chekwenyu kuti mochifambisa sei kana usingachizivi tori kudzidzisai chekuno ini izvozvo ndichasiyira kudai asi pane kwiri yangu ndepekuti nhumbu haina kubva nenzira yaMwari nhumbu yakabviswa ndokwiri yekutanga yechipiri ndeyekuti ndakagarisana nemudzimai uyu ndichiti ndewangu nyangwe ndandichine mhosva yekuti handisati ndazivisa kwake dzimba dzose dzine kunetsana asi kana kunetsana kwauya chandakashora ndechekuti munhu anondidembera vanhu vaidanana navo aitota zviwa izvozvo zvinhu zvaita kuti umurambe anditi kuti ningari nani pane zvandikuitwa zvoti vanhu munongotaudzana zve mumba oti mukomana wangu ndodemba mukomana wangu wandaidanana naye ndiye atoti kuenda kamutimira kuchisiya zvokuti chiita nezvangu akatofona anongori 1 ndakadaro nekuda kwekuti anga anditi zvoni zvawaziva kuti ndine mukadzi saka chii chauchada ndopa ndakamuudza izvozvo ndopa ndakati asiona zvawakandiitisa wakandisiisa munhu wandaifambidzana naye muchiti kuda kundiroora patike zvinova kundita rafu ndozvandomataurira ndakazviita tataiona zvedu senyaya yekuti asi handizivi ndirindega gara kuongeza ndogara kuri mukana mate masvingo kunonzi kuLuwana mavhileji paLuwana pasi pamushaka makazoenda kuLuwana iwaibve kusanyanya okay vanorodza vangowisana vega vari vai ndinamborowa ndine mwana ndachiti nekushanda kwandakaita vachingonipa mubhadharo wangu mangamuda mubhadharo wakaita sei chero akandipo kana 3000 ndona kuikanzi pa 5 months nemuchiushandira semari pamwedzi zvandabvunza mune
Samari wazviwere chama handizvo zvokutoita vanoda something like 3000 pakusenzawo kwakaita panguva ine pakuvavimbisana kuti izvo makaita nechine mukatonhasa kuti zvichaita hamene unoti kudii nazvo? Ndinopokana nazvo nekuti mari yakadaro nyangwe dai chero ini wacho ndogona kutoda 10 years kuti ndizame kuibatanidza, uyezve ndotorwadziwawo nemwana wangu akaurawa akabvisiwa. Saka iwe unokwanisa kuwana mari tata vataura yavo ini ndokwanisa kuwana 250 kunyangwe hayo ndisinganyatsokuihwisisa kuti mari iyi ndei. Hapana ungepandi kuti unzwisise ndiyo kundibhadhara kundishandisa kwawakandiita, ukandimisa kabasa randaiita uchitiwo uda kundirowa. Nhasi wandiramba ndisina kana pekutangira. Waizviziva ndine mwana wandaichengeta ndichienda basa, asi zvise zvawakandimisa kusvika pari zvino. Zvese akandidzoseresa kumashure, ndakangogara izvezvo. Ndopekutangira. Pane nhema dzakawanda dzarehwa pamberi pedare. Nhema dzimwe dzekutoti hanzi handina pekutangira, mai havari kushanda, basa rakanaka kudarika kwacho kwavaive, chakatoita kuti tisvike pakuti asiye titsvage pekugara. Inyaya yekuti kwaaitoshandira kwacho mari yanga isingabudi, nanhasi mari yacho haina kutobuda kwaaishandira. Iko zvino vanoshanda pane rimwe bhucha. Tanga ichitobatsirana zvatanga pakurarama kwedu kuburikidza nebasa iroro rakazowanikwa. Ndikakumbirwa kunzi ndokumbira kuti ndiende kubasa. Ini ndobva ndabvuma ndikati hapana chakaipa semunhu ajaira kushanda. Saka handizivi. Saka uri kuti anofanira kuzvibhadhara here kugara kwawakaita naye nekuti ari kusevenza? Handina kudaro. Ipapo poindi yako ndeyekuti kudii? Izvozvo ndoda kuzvisiyira kudaro. Dare rati unzwisise. Havana zvavataura. Iwe ukataura zvavataura, asi ndobva wadzokera kuti handisi kuziva kuti inenge iri yei. Saka mai havari kutaura zvikonzero kuti ndanga disturb wachidii. Saka ndinoda ndipiwa mari kuti saka upenyu hwenyuwana. Upenyu hwandanditadzira hwari maramba. Nekuda kwemunhu. Ende hauna kuramba, hauna kumbata nechikomba. Wangoti iwe matambudziko ako waidetsekana wakatuka. Saka iwewo wanzwisisa kuti vari kuda mari yenyu? Ndanzwisisa asi ndine mubvunzo kudaro. Mubvunzo wangu ndokuti zvatakadanana namai ava kwemwedzi yakataura iyi, ndichigara navo, ndichisapota, zvino panopera rudo panoitawo here kubhadharana? Panoita panopera rudo rwekuti wapera sei handitakuona kuti ukazvaunobata nechikomba, ukazvaona unobata nechikomba iye anofanira kutoda zvekutiza ika. Saka hatooneki. Saka pana kuti zvaunobhadhara mukomba anomusi akakudi suna hatongorova pasi. Lazi munoona kuti here mashoko emurume achitaurira dai ati uyu yaive sandu amene kana makateererawo izvo iri sandu rakatasanura rataramwa. Saka sesanduwo ndakazoti hai sandu iri kanimboichengetawo mbijana handiti muona mai, which means uri kutizama kuti is a tools, ari kutora munhu
sechishandiso like saka uyu anoda kubata kumushandisa usando ihwohwo hwataura nemuromo wako iwe iye amba ataura zvepamwe paino iwe nditaura zvaunokwanisa ichitozomira ipapo tinoti uwe zvautaura zvine musoro ndizizvo tichamira pakati ini ndataura zvandokwanisa nemhaka aiwa pane patatiwadzisa here kundii kuda kuti ndazonzwisisa ndikubata mari ndisingazomudi ndazonzwisisa saka wanzwisisa fine ambe yamazuva nezvitauro mari yatamikwanisa kuona kushoma pane basa randakaita aiwa tikuti munomona kutaura mari yakawanda rinogona asvika muchembera sekuti ayiunganidza mariyo yakabatana ndinodetsa kuunganidza asi ikasavawo 3000 yamataura imi ikasavawo kana muchidza kuti anayo pane zvaanoita ikasavawo futi 250 yataura yoita mari inorizinika ingava mari iyi ndinda kumbunzawo kwamuri kuti anondipawo mari vanzi vati vangada kunzwa dari pamwe dari runoti kudini marambana ndinoona kuda muchidzoka ichamwari 250 wawo unoiti kutuka msakawo mari mutaurwa semunhu wakaitana toziva kuti kutuka taurawo zvinotaurika uchiona kuti munhu wokutaura munhu wane ropasi mwana akatozvagwa nevanhu vachikatotaura zvese zvinodiwa uchiti tine mwana obva ashandiswa zvino zvamunotaura mambo asi ini ndinotarisirawo mawaniro andinoita handina pandinoshanda handina pandinoshanda saka ingatori mhosva futi chero uchirwara kana ukata mhosva inobvutongerwe ukaramjire kuupenyu hwezi havamboregi vanongotokutonga aungatarisi utano hwako utano hwako unogona unge uchiuita iri pamhosva yako sikatukutowewe mungadzi uyu vuma kutiyani zvakarakubatsira umpawo here 250 haunati 250 wangatori nayo izvi ida kutotangwa kutsvakwa futi ndotitaura akagraunda ndo unongozoita vakabata mari imwe yacho vakazvitaura saka ise pakamariso kekuti woti pamari nguva yakati ndichamotsvagwa yakati ndokuti imwe ndozotsvaga yakati asi ina handikwanisi kunyepa pamberi pedare kuti ndowana mari indichinyatsozva mararamiro angu totaura tokuti mari inodiwa ukakati kana wakoniwa tokutorera matanho kana kuti ringatinoita zvine zvakazonaka antachimboruisa zvakazonaka kuti titaunge takuisa pakoni asi tikumbopa mukana kuti asimuruka taurawo zvinotaurikawo zvinoitawo kuti mumwe wako asunduke aniti hatina kuti unayo unotaurawo zvinotaurika kuti tsvagira ndinoita maziva ndinoita matambudziko andinavo ndokwanza kuti vangu yakadiwa nezvakati vangu yakati kuti iwe uita isingazokudza kuti mamari mari iri kudiwa pakupera mungu yakati zvine zvakanaka chakona kuzviitera kati zvakanaka zvinenge zvisei akachiita zvako hande pako iwe hande pako taura muwaniro wauchazoita tobva takubvara nyaya tinoenda kunezvo ndokwanisa mupa 350 350 mari yako isiri kunetsekana kusvikira mari kwadi wangu vakamumbirimbiri mai
naunadzo ndinawo kana imwe chete. amuna vatatu zvinhu zvanazvo ichero vanhu vanofana kutsvaka autisati wambonzwa vanhu vachibvunza kuti hakuna here ari kutengesa ijomo anenge asina anenge ada kuchitenga ukashaya mombe unomupa mari unomupa mari pamombe mari mutombo wedu panomombe kunochera transit vanobvaita 6 ainga tanda pakati peimusi mari yedu yaenda kure nemari yakaivanomaya ndo vatanzwa zvavataura kuti ndinotambudzika nekuti mari ndoziona vatachida pekuti ipapo ukaona munhu asingadi mari ukaona zvikwendere uri kuona munhu vanhu vanenge vatega kuzadzisa zvitete kamwe zvavo tinozobvunzwa nemutemo kuti tatora panguva yekuzomanyamakumbikana toisa bauchi titengesera vanhu tupe munhu mari yake kana ikaza kwana todzoka zvinoita tikazotengesa mari yake ikaza kwana todzoka ndo ati hazvina kunaka muzi kuti tipitire chakadii munhu matambudziko anenge akuira umandi hazvina kunaka but hazvina kunaka futi udzawo mweya wamwari unoziva kuti vakadzi akakuda pamwe atopinda nemweya wadofu kuona munhu wodemba hakuna mukadzi anotaura muzvikwa kuti enda aivenini kaona munhu otaura zvavo arwadziwa mashoko akadai ukashoma kwanza sasa matitiro uchop auzowedza uri munomba uchaibhadhara sei imwe yacho uchaimbotangokutsura date inokuti vauye vachitora unokwanisa kuwana mari usati tirati unongotanga saka kuti ukadarika unokuuchiza ndokwanisa ndokumbira kuti ndipiwe mwedzi mitatu ndobhadhara yese ka1 nekuti izvozvi ndine zvimwe zviri kundigozhera. Kune nhumbu yakaitiwa yandambotsanangura izvozvi chero preparation yasati yavepo. Kune vana varipo vari kutofanira kudzokera kuchikoro. Kuchikoro kuya kwakotori nezvikwereti zviriko zvinoda kubhadhara. Saka ndachikumbira kuti dare netsitsi dzamambo ndipewo mwedzi mitatu ndigobatanidza mari iyoyo igoenda kwainofanira kuenda. tinorangu kupa mukana kubhadhara muchikoro vane mwedzi wacho unotera todamira tinopa mukana wekoo saka mashoko amambo ndeyekuti mwedzi wakupiwa miviri saka kupera kwaFebruary uya neMarch kuvaona vadhara varume namai regirai anotsvaka mari amba yamazvinzisa yapana zuva risingazvii unotsvaka uyo mwana mai hapana chinhu chakanaka sekugadzirisa mudzimai wako ari kumba anenge akuzati hasina problem yamai varuchai ukapa mukadzi kupurochane vanhu pamwe patone vamwe varutoda ngozi chaiyo mambo ngozi chaiyo unenge wabuda mai vanhu havazivi vazingoziva pane munhu akambouya mumusha zvaakunetsa so unenge wabuda mazva chokwadi mako